kuti chiimba nongo vanhu vakawanda pandaitaura kuti Joza ina basa aindishauda achiningira nhasi kuti ndazowa reminder kuti ndakambokutichira mataura takavaka dzimba neJoza hazvina kuramba kuti ndanoshanda Joza uchidzoka padheni handambozviramba izvo zvitori right isi taitomboendaenda mashow tidzoka though mashow achanga ari angasangana basa mashow ekuJoza yango taitoshandira hembe zvedu nekuda sei mari yedu iri muno muZimbabwe muno isusu tirimo muZimbabwe takafa dzokai padheni kudzoka kudheni akuurayi nyamukashauda hana kubasa nazvo gosana kubasa neJoza kadzoka mugare dzimba makudzoka kunzi muzogara mudzimba dzamakavaka yenyoda kushauda shout all you want now stand with my word Joza ina basa wekuZimbabwe tizoshanda tese kuno nhamo yedu ndeyedu tese ndimuridzo miswa iweyo ko ndaitombokurespecta zvekutodaro uchirova masong ako music dzako chichi but ukuona matauriro amunoita aya kaya hamene kuti munombotanga manyatsofunga here kana kuti munongonakidzwa nekutaura why is it vamwe vanhu munoita nge munosympathiza nevanhu but munoita nge munofara kana vamwe vanhu vachitambura handichi mukuona koziva vangandudzo kuti hanzi ndakambozvitaura dzokai iwo unoti kuna vanhu vanofara kugara kuSouth Africa here kana wakazvitarisa iwe unonyatsofunga kune munhu anofara kuti ainini ndinogara South Africa nini wangu wakamuona vanhu vachitiza mbavha here kuno kuti vanhu kuno kwanogara vachitange masoja vanhu vese vanoona South Africa like especially inini kwandogara ini ndona ndogara Cape Town ini but wakamuona kuti vanhu vanoita rama ngemasoja vanhu vanowandira kubuda mumba kuti unobuda mumba watanga watarisa katuka 3 so kuti kwakachena here vanhu anonetsekana akanonoka kupedza basa noti kuti but anozati ndikasvika ndini easy target mugeto handiti handisi kutaura vanhu vanogara kumaSimbabwe ini ndikutaura vanhu vanogara kugeto but iwe nhasi zvinezvi wakutaura wakudza vanhu iwo kuti hanzi ndakakuti dzokai ndakakuti ndimuridzo iwewe ndimuridzo ndaifunga kuti vakadzi vaya vaipopota kuti vavadzinga papurazi ndaifunga kuti vakadzi vaya ndaifunga kuti vanopenga ini kozi ndaitoti haiwa ndimuridzo munhu akabva kune vanhu angamboita izvozvo hamuna munenge madhakwa here wangu vanhu hapana vanhu vanombofarira life yavakurarama waiziva iwewe nepfungwa dzako iwewe alright tomboti mathousands evanhu vari kunoku vese vari kunoku kuSouth Africa kozi havasi vese vari kuita mari kwakunoku vanhu vakawanda rongosurvivawo zvimwe zvezve vanhu ivavo vese vakauya kuZimbabwe handiri kuzona vese obva watanga kutengesa musika iwewe anotengerwa ndiani anotengerwa hani ndo mahaso ariko kuZimbabwe ekutengesa hani ndo mahaso aripo anozotengera umwe ndiani vanhu vese vakaita maentrepreneur anotengera umwe wacho ndiani zvimwe zvamunotaura zvinoda kuti vanhu mumbotange mambonyatsofunga so handiti notungonakirwa nekutaura kuti apa uri kutofara handiti zvikuita sekuti zvikutonakidza situation ine vanhu anoona ini nangu handisi pamahwani handikuona bandikutaurira pane vanhu vari pamahwani handowaiziva usatambewo nekusikirwa nemhomho yevanhu ichikutokudza kuti siya zvinhu zvese zvaunazvo izvi uchibva watoenda handoona vanhu vanotange madestitute haisi nyaya yekuti vanhu vari kunakirwa vanhu vari kutsvaga handitoona vanogona vasina mari yavanayo kana kuti kuita mari dzekuvaka dzimba zvino expecta obviously vanhu vari kuZimbabwe vanoexpecta kuti munhu akaenda kudiaspora akufana munhu angakrosa border akufana kutobva atoya ane mari havasi vese vane rombo rakanaka wangu handiri kuzona titori nevanhu vanenge tinenge tichitotambura tisu vamwe wacho handitoona tinenge tichitotambura handitoona takangofanana life yatiri kungorarama yangofanana nelife kutongorarama nevamwe vari paZimbabwe handitoona but zvazvinozoita mandizoda so alright mhomho yese yadzoka kuZimbabwe ivo mabasa vanhu vari kumboti mabasa ariko nekuti kune vamwe vanhu vakavhura space handiri kuzona ndokwamusinga understand ipapo pane vamwe vanhu vakavhura space kumuvha kwakaita vamwe vanhu vachibva kuZimbabwe kwakatocreata space kuti at least vasara vamwe vacho vachijegera zvakangodaro andoona cause hapana munhu anoenjoya kuti arikugara especially anogara Cape Town andoziva inini ndokutaurira munombotikubirawo mavhidhiyo tokurakidzai vanhu vachibatwa ngunzu kunoku masikati vanhu vese vakatarisa vanhu vachotaura kuti iri gweje ringaribatwe handimaona hazvinakidze handiti but people they do that for survival cause vanoziva kuti isusu tikauya kuZimbabwe
vamwe vanoziva kuti haso rangu nini handina connection nini kuzimbabwe. Munhu ndozvaanenge achizati handina link nini andozona akanati handisati ndagadzira project rangu rekuti ndidai so but ukuona munhu anoita se munhu anotrya. Kozoita mentality yekuti vanhu vese vari kujoza vari kutambura. That's not it. Tine vanhu nemacompanies kunoku mazimbabwe chachao vari kurana mabig companies, construction companies, they are making millions vanhu ivavo. So ivo vati dzokai kunoku no life haifambe sekudaro mukuru wangu. Handaitombo kurespecte zvekudaro but pamandirakidza kuti pfungwa dzenyu mhino kuti pamwe mamakadzako here pamuchitaura handi mazora ndoziva chero mukazofunga zvamafunga izvozvo vanhu vanogona kuzotaura kuti chakati but chokwadi ndo chanataura izvezvizvi ndoziva kuti chokwadi ndo chandakuudzai. Kana muri munhu ane pfungwa dzonyatsofunga muchaona kuti pabhaizika pama muchitaura. Hazvinakidze baba, hazvinakidze vanhu vese vamuri kuona vari kuzvarira kumakembu. Amaona hazvinakidze. Hazvisi zvokuti unopembera kuti ndakakuti dzokai vanhu vanenge vachitoda kudzoka sha. Vanhu vanotoda kugara kuZimbabwe zvekutodaro, vanhu vanotoda kugara kuZimbabwe kwekuya. Vanhu vese vanoona vanenge vari kuSouth Africa, especially vanhu vari paSouth Africa, because South Africa haisi kure neZimbabwe, padhuze kungokurosa kudai so watopa Josa. Andiona saka kuzi kuti kuti anzi kunozoshamisira zvokuzoti zvazoshamisira, but mentality nevanhu vakaona nofunga kuti munhu akatouya kukapa akauya kuSouth Africa abva atoita mamillions emadolars, saka kufanira kutovaka kuti munhu wese ari kuwesta mari. Zviri kwese zvezvo. We have people vanowana mari muZimbabwe more than thousands but havana kana dzimba dzavakavaka. Animaona ndo life yavanenge vakachuza. Tine vanhu vanotambira mari shoma kunoku vanotonga vatori vamahouse girl, mahouse-maids. Animaona vanoshandira varungu vachita sese but vakavaka dzimba, vari kuendesa vana kuchikoro. Handiti kuona. Saka iwewo zvaunozosvika pakuti munhu mukuru akadaro ane rasta rakarembera kudaro wosvika kuti hanzi vanhu vese dzokai, ndakakudzai kuti dzokai mukuzoita ngemadesitituti wangu usadaro ndazvitaure. Handi expecte munhu akaita seyoga dai uri unosympathize nevanhu. Handizvo zvona cause vanhu vese hapana ari kuda anonakirwa izvezvizvi. Munombokumbirawo information, tokupai information kuti hamana muri kokoko imimi, chimbotipai information chii chiri paground tokuudza. Hadimaona mapepa ese anenge achitaurwa kunzi mapepa. Hadimaona variko vanhu vari kuatakwa vatori nemapepa, variko vanhu vakabvarurirwa mapemits avo. Inini specially inini pana ndotoziva achitoenda kunorenyuwa mapepa vanoshandisa maasalam. Andozvona vanoshandisa maaslam papers aya anosvika kuhoma Facebook vorobva ranobvarurwa. Handiti zvinodependa wasangana narefugee officer akaita sei, anokubvarurira kuti aiwa ticharenyuwa bepa rako, just because vanhu ava havade vanhu vekuZimbabwe. But maZimbabweans acho mukamaona ariko kunoku ari kushingirira just ungoti akwanise kurarama. Noti kuti kuenjoy. Hamenowa kuti mentality yeflambo yekuti munhu ari iflex, munhu ari pakapa kana munhu ari pajoza ari kuita flex. That's not it umana. Munozvitora kupi zvamune muchitaura izvo? Aiwa miswa ayo umana. Vanhu vese vari kufara kuti vanhu vari kuzorara mukembi takambozvitaura chichika. Zvinoratidza kuti muri kufara like kutoti vanhu vari kusafa saka ngavadzokai titambure hanzi dzokai titambure tese tigadzire nyika yedu tese. What does that mean? Ukunyatsofunga nepfungwa dzakaita sei? Handidzokai titambure tese and then what kana nematambura mese? Handita zvona. Vanhu vari kutosacrifice sha. Vanhu vari kusacrifice kuti pazvimaresources mashoma ariko kuZimbabwe. At least ukaona ukada kutora kuti population yevanhu vari diaspora handiti including vari kuna UK, kuna Europe, kuna America kwanditi. Ubva tora nekuna South Africa kwese. Tongoti vese vakangobuda munyika vandikuona. Vanhu ivavo they played an important role pakuti vanhu vari kuZimbabwe like now vawane mabasa. Handiri kuzona because dai vanhu vese vari muZimbabwe mabasa amuri kuchema nawo kunzi mheno 90% unemployment rate dai itori pa100%. Dai iri pa100 zvekutodaro. Saka mukuru wangu pabhaizika zvifadze izvo
and we don't expect that kune munhu akaita senge artist renyu rakaita senge zvamuri. We don't expect that. People should sympathize nevanhu vanenge vari pamahwani. Hapana munhu anomboenjoya kurarama musango. Hapana munhu anoti anzi ndoda kupisirwa furniture yangu inini kana kuti ndofanira kutorerwa zvinhu zvangu nekuti ndiri foreigner. Handimaona hazvinakidze. Vanhu vese they are trying so hard kuti kutoti vamwe vacho kutoshanda vachitounganidza zvinhu kuti vauye kuZimbabwe. But nguva yacho inenge isati yakwana chiti munhu anenge achiona kuti hazvisati zvaita zvaari kuda zvinenge zvisati zvaita. Handitoona zvaari kuda zvinenge zvisati zvaita. But imimi manje mukazozona nge makanyanya manje munoudza vanhu mushonga kudaro. Musazodaro. Musadaro, kurayawo manu.